tenzende tungamire mukati mezvienzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda uri kuredia nhasi tine musoro wenyaya unoti the mark of the beast. Vamwe vangada kushandisa mavara ekuti chiratidzo chechikara, vamwe vanoti munembo wechikara. Okay. Now mukudzidza kwatiri kuita muchiprofita chedu chaDaniel, yes, nazvakazarurwa tiri kaisirwa pachena kuti pane umambo hunofanira kuteerana pakutonga Kristu ozouya. Takanzi titangire kuronda umambo uhu paBabylon. That's yes, right. Babylon ichibva yanzi inotambidza Medo-Persia. yes, Medo-Persia yosvitsa paGreece, yosvitsa paGreece, Greece yosvitsa paRome, Greece yopawo kuRome. Then ndobva tanzwa kuti Rome yaizodivide into 10. into 10. Yes, Right, pobuda madzimambo 10 pakuparira kweRoman Empire. it's okay. Pa10 dziya kozosara 7 dzinoumba Europe yedu yanhasi. Asi pakudona kunoita dzimwe 3 kuti dzisare dza7 dzasare dza7 dzainzi dzinodonhedzwa kana kuparadzwa neThe Christian Church. Saka kunozosara kwakuti the Christian Church ichibata pamwe chete neEurope ne7 nations dzeEurope. Ndobva zvanzi kuna Daniel 2 pavhesi ya 44. Yes, mumazuva emadzimambo iwayo, kureva kuti eEurope yanhasi neChristian Church, mumazuva acho iwayo ndo panouya Jesu. okay, Nditira saka tichirimo muSecond Coming of Christ. all right, Asi tiri kuteera umambo hwacho, tichinoona amwe madetails anotibatsira kuti tione kuti zveshuwa apa pakapfuura, apa pakapfuura, pasara yazvino ndepapa. okay, Chimwe chinhu chatakaona muhurukuro dzedu dzatiri kuita kubvira kuna Daniel chapter 2 toenda kuna Daniel chapter 7, chapter 7 chapter 8, toenda muchapter 8 toramba tichienda kunosvika panogumira Daniel, takaona nhoroondo history ichidzokororwa. Right. Asi pese panodzokororwa, Mwari achidzokorora kutaura nhoroondo idzi, anowedzera imwe information yanga isiko okay, earlier on. okay, Anowedzera mamwe madetails asina kuuya pekutanga. Sezvatakaona kuti muchapter 2 tinongopiwa summary yekuti madzimambo aya achadai. Nyaya imwe chete iyoyo muchapter 2 tangodzwa kuti kuchaita madzimambo 4 anotonga achiteerana kana kuti umambo 4 unotonga uchiteerana. Which 4 also divide mumazuva ema-divided kingdoms Jesu ouya. Muchapter 7 tinonoudzwa pane mamwe madetails after 4th World Empire. yes, Yadivide pozoita amwe madzimambo anobviswa
pachizomuka, saka panoramba pachiwedzerwa madetails. Imwe information inoramba ichiendera. Chimwe chinhu chinobuda zvakare patinenge tichidzidza ndechekuti painodzokororwa pachiwedzerwa madetails, information yatinopiwa kana kuti nhoroondo yedu haidzokere always kunotangira kwekutanga kuBhabhironi. Alright. Inopiwa ichitangira mumazuva iwayo airi kupiwa. Zvichienda mberi. Sekudai kuti muna Daniel 2 yakatangira kuBhabhironi. Muna Daniel 7 ikatangira kuBhabhironi. Asi muna Daniel 8 nhoroondo inotangira paMedo-Persia. Yaimirirwa negondobwe. Right. Saka tichienda mberi, nyaya imwe chete iyoyi munoona ichinodzokororwa zvakare kupiwa kuna Johani. Kuna zvakazarurwa. Alright. Asi kuna zvakazarurwa hakuchataurwe Babylon kana Medo-Persia. Aiyo. Kana Greece. Aiyo. Kana Roman Empire. Aiyo. Tangopa Christian Church. Okay. Ndo painonotangira. Tobva taona Christian Church ichichinja mirayiro yaMwari, ichimhura Mwari, ichitambudza vatsvene. It's okay, takapadzidza. Saka toda kuti tinosumudzira kubva ipapo. Okay. Kuna zvakazarurwa 13. Because kana ndisiri kukanganisa pastor ndandakakuteererai pesa. Pane nyaya yamusina kupedza. Muchidzidzo chapfuura. Ameno makasiya makutaura zvemubatanidzwa. Alright. Wemachechi. Alright. Zvichakavhika era. Aiwa tinaso murukuredu. Pamatanga pandandakakuteererai kuti makasiya taudza vateereri. Saka tikuti iye zvinezvi patakunotora nyaya dzenhoroondo idzi mubhuku razvakazarurwa. Tichangonoti bate tinoti taura Babylon, taura Medo-Persia zvekungoti vakava vasipo kana kurangaridzana. Asi iye zvino focus yakutangira the Christian Church dark ages. Okay. It's okay, pastor. And itione zvakazarurwa 13 verse ya 2 nevhesi ya 4. Zvakazarurwa 13 verse ya 2. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara achiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Panapa ngati ndofunga taapa mwechete. Yes. Vachangoti joina. Muhurukuro dzatakaita kumashure dzakaburitsa kuti kana tiri muzviprofita zvaDaniel nazvakazarurwa. Umambo hunomiririrwa aidha nenyanga kana chikara. A beast. Saka kana pachinzi chikara hakuzi kutuka. Ndo madunhurirwa azvo kana tiri muchiprofita. Mataura point yakakosha. Anditi because pakanzi chikara ka ukuita kunge chimunhu chakanyangara hakuzi kutuka aiwa. Mataurire eBhayibheri kana richiri aumambo. Bhaibheri rinotaura pamwe pacho nema akaita kunge madimikira. Saka zvinobva zvanzi chikara. Okay. Kana kuti nyanga. Asi chiri kutorehwa kingdom. Kingdom. Okay. Handiti mapabataka. Saka pari kunzi chikara chandakaona chakaita sengwe pa urutonzi umambo hwandakaona uhu. Handiti mapaona. Saka zvobva zvanzi umambo uhu hwakapiwa simba neshato. Okay. Yatakanzwa muchapter 12 yazvakazarurwa pavhesi 9 kuti shato ndisatani. Saka mukutaura kupfupika John aifanira kungoti umambo hwandakaona ipapo hwakapiwa simba naSatani. Zvatopera. But zvaive nemadambudziko azvo hatisingagone kuti titsokodzere iye zvino nekuda kwenguva yedu. Saka Johana ari kuti iye umambo uhu hwandakaona hwakapiwa simba naSatani. Yes. Nechigaro chaSatani. Yes. Handiti mapaona ndo umambo uhu. Saka zvonzi izvo vanhu vakapedzisira vaakunamata Satani nekuda kwekuti ndiye apa simba kuchikara. Okay. Handiti mapabataka. Right. Saka hatinzwei pana zvakazarurwa 12 pavhesi ya 17.
zvakazarurwa 12 verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Hanzi Satani mumazuva ekupedzisira achatsamwira vanhu vanonamata vachitenda muna Jesu vachichengeta mitemo yaMwari. Okay. Unoziva pane chimwe chinhu chinomboti kana ndakatarisa zvangu so chinoitwa noise nacho nevatendi mazuva ano. Unombozwa kuti maKristu mazhinji anoti mitemo yakapera, mitemo isina basa. Tamunyasha. Takuponeswa ukangotenda muna Jesu. Musachinje voice kamufundisi mukadaroka because vamwe vanotodaro vateereri vedu patinovati uisai mibvunzo yamuinayo. Pfungwa inenge ichibuda ndeyekuti kumwe kwese kunenge kuchiita unge muri kufamba mese sekuru yakwe Bhaibheri. Nyaya painono mukapa chidzidzo chekutoti munhu wakafumuka unovengwa naMwari motaura kuipa kwakaita chipfambi. Zvese izvozvo munenge muchifamba nevateereri. Motaura zvakaipira vanobvisa pamiri vanouraya mondi munenge muchiwirirana. Even kuzvakaipira kuba kuti Mwari hadi vanoba munowirirana. Because munenge muri kutaura zviri pamitemo ine guru. But panonosvika pakutaura mutemo weSabata ipapapo panobva paita U10 yevanhu. Uri 1 unobva wanyukurwa kubva pane 10. Ndo panobva patanga kanyaya yekuti mutemo wakapera. Ndofunga ndokwamava muchida kuya nako. Saka pamaverenga vhesi ndaida kutozokubvunzai kana nemuateereri. Tomboti pamwe hatisati tanyatsowana mhinduro yacho muBhaibheri kana kuti chidzidzo chiri mberi chekunyatsa kutsanangura kuti vanhu vari pasi pemurayiro here kana nyasha. But nepamuri kunzwawo Bhaibheri chiti Satani anovenga vanochengeta mitemo yaMwari. Kufunga kwenyu imimi zviri kunzi tidii nemitemo yaMwari? Because ukaona Satani mhando yaMwari yovenga vanochengeta mitemo yaMwari. Even kuri kwekuti nyaya yekuti law and grace haisati yakujekera. Donhera kuri safe muteereri. Sure, and aside resafe because pane rukutotaurwa kunzi rakavengwa naSatani. And rakavengwa naSatani ndo side rekwaMwari. Because mufundisi hapazoito sure kuti tozotaura nyaya yekuti mutemo wakapera pangosvika mutemo 1. Anokuona pandikuedza kutaura kana rutozoona rutsanangura zvakanaka. Saka teereri zivai kunamata kwemazuva ekupedzisira kunobohwa Satani kuchengeta mitemo asi uchitenda muna Jesu. Kureva kuti uri munyasha uchichengeta mitemo. Thank you. Nyasha nemutemo hazvirwisani. Nyasha dzakatouya nekuda kwemutemo wanga wachorwa. Exactly. Saka ukatenda muna Jesu uri kuti ropa rake ngarigeze zvawakatadza. Asi hausi kuti ndigezei ndiende futi kunotadza. Aiwa. Haudaro. Unoti ndigezei ndive ndakachena. Mundipa simba rekuchengeta mitemo. Thank you. Ndisotese Satani. Ande pana zvakazarurwa 13 verse ya 3. Zvakazarurwa 13 verse ya 3. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sewakakwadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifana kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Panapa ndakapabata futi muhurukuro yakapfuura kuti pari kunzi umambo uhu hwe Christian Church hwakazoita ronda kukuvara kana kukanganisika kana kudimburwa kwemasimba ayo kwakaitika 1798. Chii chakaitika muna 1798? France yakamukira the Christian Church. Yakaita rebel against the church. Ndokubva Napoleon atuma General Bethia mukuru wehondo kuti paunodzoka kuno ndoda kuti uye nemutungamiri wechechi. Aitumwa kuRome. Alright, kunotora mukuru wechechi. Ndobva aendawo zveshuwa akasvorwisa akatora mutungamiriri wechechi akaenda naye kuFrance akanofira mujeri. Mutungamiriri wechechi. Saka ndo pakaperera period yeMadark Ages. Ndo chiprofita icho chiri kunzi vanga. Ndo ronda racho.
ndiri mababa but ranzi raifana kuuraya kaini raifanira kuuraya asi riri kunzi rakazopora okay tichazoona kumberi uko and takazoona futi kuti muchidzidzo chacho kuti muna 1929 makati treat yakaitwa yanzi Lateran treat yakaitwa naMussolini ndiyaitungamira kuItaly akarecognize isai kushona pastor akacherechedza akarecognize church ndobva aipa the status of being a nation kuravati akatora church kwakuti muri church asi takukucherechedzai kubva nhasi takukupai chimiro chenyika saka kubva ipapo church iyo the Christian church ine muzinda kuRome yakabva yachiwana masimba sezvinongoita nyika kuti dzine masimba kunyaya dzeeconomy kupolitics nekwakadaro ndopakatanga kudzoka masimba acho. Yes. Ande pana zvakazarurwa 13 verse ya 1. Zvakazarurwa 13 verse 1. Right. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9 nepamusoro penyanga dzacho pakanga paine korona dzine 10 nepamusoro pemisoro yacho mazita ekumhura Mwari. Dzokorora ipati yekutanga chete. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Tinotenda. Yes. Now chikara chikutaurwa iChristian church. Apo pari right up. Pari right up. Maybe pangade kuchibatsira pastor ndepari kunzi chichibva mugungwa. Chichibva mugungwa. Okay. Kana chibva mugungwa to mumvura zhinji ka. Imvura Rega ibva emaverenga zvakazarurwa 17 kupindura mubvunzo wenyu wetigonzwa kambo. Zvakazarurwa 17 verse ya 15. Verse ya 15. Zvino akati kwandiri, mvura yawaona inogarwa nemhombwe ndivo vanhu nevazhinji nemarudzi nendimi. Saka panapa pari kunzi kana tiri muchiprofita. Yes. Pakanzi mvura zhinji. Asi kureva gungwa rekuti vanhu vomhanya kunyanza. Okay. Asi zviri vanhu vazhinji. Vanhu vazhinji. Marudzi evanhu. Marudzi akasiyana siyana. Ndimi dzevanhu. Saka kana zvichinzi the Christian church kana kuti umambo mugungwa. Zviri kureva kuti kunyuka kwayaita yaibva nemukati mevanhu munzvimbo makazara vanhu. Vemarudzi akasiyana. Ndozvakateitika kuEurope kwakazara vanhu. Andito akabata. Munoziva kuti chimvundisi ndinofarira hangu matsanangurira amunoita pamunenge muchibatsirwa neBhaibheri. Munoziva kuti ukangoti tiri kutora chidzidzo kuna zvakazarurwa kuvateerera meno kana zviri kwamuri vateereri kuti vanobva kuti bhuku iroro harinzwisiki. Pane paitaurwa zvezvikara zvinenge zvichibuda mumvura zvine nyanga dzakawanda wanda ende kuti uzwese kuti chii chiri kutaurwa ine bhuku reyabodo ndakabva ndaritsveta pasi. But muri kuona here kuti nemafambiro amuri kuita nesu mufundisi nemiwateereri zviri kuita zvichijeka kuti chikara chii, mvura chii, nyanga chii. Saka maybe chimwe chandingatokukumbirai vateereri iyi attitude yekungoti ngatizvidzidzisei pfungwa dzedu kuti wedu weka tisabva taona unge shoko raMwari rinobva ranzi ende rakaoma. Zvimwe zvachona with a prayer wongoti Mwari ndibatsireiwo ndoda kunzwisisa shoko renyu unoona zvinoita zvichijeka mufundisi. Hati inde pana zvakazarurwa 13 verse ya 11 mufundisi. Zvakazarurwa 13 verse 11. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Chakanga chiine nyanga 2 segwayana chikataura seshato. Now pari kunoperera chikamu chekutanga chazvakazarurwa 13. Yes. Pari kutaurwa chikara chekutanga chiya chaibva mugungwa. Chataona kuti yanga iri Christian church. Yes. Yainzi yakaita ronda rikazopora. Yes. Saka ronda iri takaona kuti rakaitika muna 1798. Yes. Pakuitika kweronda kana kuti pakuparadzwa kwemasimba echechi yeMadark Ages. Yes. Johani akaratidzwa humwe humambo hwari kuti chimwe chikaro uchisumuka. Asi ndoda kuti muone kuti wekutanga weChristian church wainzi wakabuda mugungwa. Pane vanhu vakawanda marudzi vakawanda. Hanzi waibva panyika yakaoma. Kureva kuti opposite yegungwa iland. Kuti opposite yasea ndiland. Right. Saka kana gungwa richireva kuhuwandu hwevanhu, nzvimbo yakaoma inorevawo kusina vanhu. Alright. Saka Johani ari kuti ndakaona humwe humambo painoparara masimba the Christian church yeMadark Ages. Pane humambo hwakasimuka mumakore iwayo
asi hwakasumukira kunzvimbo kusina vanhu vakawanda marudzi akawanda. Okay. Saka kana taakuda kucherechedza kana kutsvaga umambo uhu hatihutsvagire muEurope mune vanhu vakawanda, totobva ikoko. Tinonotsvaga endewo tinohutsvaga around 1798. Johan panapa ari kutora umambo huchitsinana kuti uhu pauri kuita kunge hwaparara hwapiwa ronda muna 1798. Yes. Around that time, right, Johan ari kubva aratidzwa umambo huri kusimuka. Nekuti huri kuya huchiteerana kuna Johan hwakutangira paChristian Church yeMadark Ages kuenda mberi. Yes. Saka tasusukidzwa Christian Church pamadark ages, right, ndobva tanosvitswa ichipiwa vanga. Pairi kupiwa ronda iri, Johana akubva atiratidza umwe umambo uri kusimuka nguva idzodzo, asi husingasumukire museme area iyoyo ine vanhu yeEurope kwakumwe. In other words, muri kuteere umambo hameno kana zviri muchidzidzo menyu kuti kudai kuri kwekuti tiri kuutsvaga tinohutsvaga around makore ekuma79, asi kusisiri kuEurope tonotsvaga kusina vanhu vakawanda. Very good. Okay, Pastor. Saka mukachidzokera kunhoroondo manje ndimakaita history. Yes, Pastor. Muchaona kuti munguva idzodzo dzekunana 1798 ikoko pane umambo huviri chete munhoroondo huri significant hwakasumuka. Taura henyu ndikuda kuona kuti zvandinazvo zvinoenderana nezvenyere. Saka umambo huviri hwakasumuka apa kwaiti Australia neUnited States of America. Magona, Pastor. Ndakateerera. Kana mati huri significant ndizvozvo zvekuti hunganyorwe munhoroondo huri tu ndiwo. Handitika hwakakodzera kuti hazvishuwa umambo chaiwo hungaverengwe. Handitika international. Saka Australia matangira aya akaita kana vanotaura vachitaura mahistorians vanoti ndikubatsirei ipapo taura ndikutya kuti munogona because kuno vafanda eduka manzwisira ndakaita pandakaverenga nhoroondo yeAustralia vateereri yakagadzirwa nevanhu vazhinji vacho vaibva kuEurope. Saka waigona kuti uri kuEurope waita mhosva dzawapara kana kuti hausi kudiwa ikoko watadza kugarisana nevamwe ndo vaitakurwa vachiendeswa kuAustralia. Kwaive nemaaborigines aiveko, vanhu vashoma shoma vaiveko kuAustralia. Saka vanhu vakazowanda Australia yese vanogona kuva vaibva kuGermany, kuBritain, asi vanhu vaionekwa sema misfits mucommunity. Unogona kuva waparazi mhosva, saka ndo vaienda ikoko vachinoita populate Australia. Saka yaita unge nzvimbo yekuendesa vanhu vasadiwe kuEurope. Vana mudzingwa. Yeah, all right. Thank you. Vapiwa PI kuEurope. Right. Thank you. Saka upataverenga zvanzi umambo pakuonekwa kwawo hwanga hwakaita segwayana. Segwayana ndizvozvo zvakazarwa 13 verse 11 chakanga chine nyanga mbiri segwayana. Ndizvozvo asi ndokuzotaura seshato saSatani. Saka gwayana kana muchidzidza mubhaibheri ndiJesu, unomirira Jesu. Ndaida kuti pastor ini ndakutsanangurirai kusimuka kuAustralia chimbopesai peAmerica. Alright. Ndizvozvo saka Australia hatigone kuitora segwayana pamatangiro ayo. Ndokwamuri kuuya nako kuti kana kuti reka titarise humwe umambo hwakasimuka mazuva iwayo iAmerica. Yes. America yakatanga sei? Vanhu ava vaibva zvakare kuEurope. Yes. Asi vaibvirei kuEurope? Vaitiza persecution. Ndizvo kushungurudzwa kuya kwavaitwa neThe Christian Church vachimanikidzwa kunzi namatai sezvii zvaidiwa nechechi ivo vobva vatiza. Saka vakayambuka vachibva vaenda kuAmerica kwakakuine vanhu vashoma shoma zvakare. Ndo pavakasvika kuAmerica manje chinhu chekutanga chavakasvikoita kugadzirisa bumbiro remutemo constitution yaiti munhu ndaasununguke kunamata sezviri mupfungwa make, sezviri pamwoyo pake. Ndoda kungokuedzererai kachirungu aka. Vakaenda kuAmerica vainzi mapilgrims.
kureva kuti vari kufambira nyaya dzekunamata ndo dzavasunda kubva kueurope. Vakaenda kuaustralia vaitenge maslaves kana kuti mabhanditi, saka vasungwa. But vakaenda kuamerica vaive mapilgrims, vanhu vari kutobva vega, vari kuti zvemueurope tazvitadza, tiri kumanikidzwa kana matiro kasingadikwe neshoko raMwari, kunotsvaga kwekunamata takasununguka. Very good. Chitaura ipoinda mama ndopatokudira kasito. Saka panyika mbiri idzi yatingati yakatanga yakafanana naJesu haigone kuva Australia. Sure, Pastor. Nekuti kwaenda vanhu vane mhosva, vadzingwa. Asi America inokwana because kwaenda vanhu vane chiKristu chavari kuda kunomira vachinamata sezvinotaura Bhaibheri. Yes. Saka America around 1798 inokwana paumambo huri kutaurwawo. Ndoda kuti makutaura zveconstitution yavo. Constitution yeAmerica manje vakabva vati ivo chinhu chakakosha kudarika zvimwe zvisatamboenda kure. Tinoda bumbiro remutemo rinotendera munhu kunamata sezvaari kunzwa mupfungwa make, ngaanamata akasununguka, vachiitira zviya zvavatiza kueurope vakatya zvingadzokororwe vavo. Saka hatizi kuda kumanikidzira sepaiitwa neChristian Church kueurope. Ndosaka America ine freedom of worship, ine religious liberty. Toda kutenda Pastor. Vatereri ipapo ndichivedzera paringotaurwa naPastor ndichiisa history imwe shoma iripo. Nekuti mufundisi vatiti toda kutsvaga umambo wakasimuka mazuva anoenderana nepapiwa ronda, the Christian Church. Vanofarirawo madheti kune vatereri. Muchaona kuti muna 1776 kuAmerica ndo pavakazviita declare independent. Kuronza tasununguka kuno zvekuti pandangotaura dheti ndikuitira kuti muone kuti riri mudhuze nemakore atiri kutsvaga ari muchiprofita kuti ndo nguva yasimuka America kunana 1790 ikoko ichiita a nation. Fambai mfundisi. Right. Hatichiendei manje iye zvinezvi tasiyana neChristian Church. Yapa nguva yeronda. Iri paronda. Taakune America manje. Yasumuka iyi. Handei pavhesi 12. Zvakazarwa 13. Iri kutiyo panapa. Chinobata nemasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika nevagere mukati mayo. Kuti vanamate chikara chokutanga, chiya chakapora vanga rekuuraya racho. Panapa kubva panzi America ichabata nechisimba zvaingoita the Christian Church munguva yeMadark Ages. Ndo point number 1. Yonzi zvakare ine nguva yaichamanikidza nyika yese kutevera the Christian Church yeMadark Ages. Mazvibata ka. Ndizvozvo. Right. Kana zvajeka handei pamberi. Endai munoverenga vhesi ya 14 na 15 pana zvakazarwa 13 ipapo. Zvakazarwa 13. Tiri kutevera America. Yes. Nekuti iyoyo yamboita kunge yapiwa ronda. Payapiwa ronda America ichisimuka. Saka zviri in sequence. Maupirwa zvaitwa Johani. Zvakazarwa 13 verse 14. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara. Chichiti kune vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo. Chiya chakanga chine vanga remunondo chikararama. Chikapiwa masimbo okupa mufananidzo yechikara mweya. Kuti mufananidzo yechikara utaure. Chirayire kuti vese vasinganamate mufananidzo yechikara vaurawe. Saka ponze America yakutyisa nyaya iyi. America zvaichaita tiri munhoroondo. Christian Churches ronda riya richapora. Kana rapora zvofamba pamwe chete neAmerica. Right. Asi America inenge ichiita sei? Chimwe chichaitwa neAmerica kugadzira mufananidzo. Image of the beast. Ndo zvainotaura nechirungu. Right. Saka inonge ichigadzira mufananidzo with the Christian Church.
kureva kuti iri kugadzira chimiro. Udzai kavateereri pastor kuti pari kungonzi beast apa tikati image of the beast, mupfungwa dzavateereri ngamuchirega kufunga zvimwe zvinogona kudaro zviri kutenderera pamawhatsapp. Beast iChristian church muchimiro chayo mumadark ages ipapo, because vanhu vakangoti image of the beast takutoita kunge takutanga topic nyowani yeti beast yedu chikara ichika ndo chatabva nacho kare chiya pastor chiri kuramba iri Christian church. Fambai pastor. Saka kana chinzi America ichabatsira pakuumba mufananidzo with the Christian church. Yes. Kuumba mamiriro ezvinhu ekuti zvite unge zvafanana zvaiitwa neChristian church mumadark ages ndo zvinenge zvaakuitwa neorganization yabatsirwa kugadzirwa neAmerica. Dzokorai pastor. Tiri kuti America ichagadzira organization. Right. Handitika. Organization ichabatsirwa kuungana chimiro chinenge chiri panyika. Right. Ichatanga kuita sezvaingoitwa neThe Christian Church munguva yeMadark Ages. Zvekuuraya vatsvene nekushungurudza vatsvene, kumanikidza vanhu, kutyora mitemo yaMwari, kusanganisira weSabata, kumhura Mwari. Saka organization ikati chimiro ichi chine chapanyika chabatsirwa kugadzirwa neAmerica. Right. Ndo chiri kunzi mufananidzo wechikara. Image pakuti dai riri mira tikaona zvaive Christian church mumadark ages nezvinenge zvapanyika uri kubva wachoita kunge image chaiyo zvafanana maqualities maitiro acho zvafanana ende hanzi ichatosvika pakuuraya vanenge vachiramba kuteedzera zvinodiwa neThe Christian church. But pastor pane pandaverenga pamwe vateereri pamwe hamuna kupanzwa ndokumbira kuti mundibatsire ipapo ivhesi 15 chikapiwa masimba ekupa mufananidzo wechikara mweya kuti mufananidzo wechikara utaure chirayire kuti vose vasinganamate mufananidzo wechikara vaurayiwe. Nevhesi 14 inzwei iri kuti chakapiwa chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara chichiti kune vanogara panyika vaitire chikara mufananidzo chiya chine vanga remunondo chikararama. Nyaya iyi haisi kunova triki here pakuti takadzidza kuti chikara aichipa masimba ndiSatani. Saka haisi kudzosa here futi kudzosa nyika yese kuna Satani. Ndizvo chaizvo. Saka zviri nemamwe manzi zvitonzi America ichabatsira kupinda maagenda dzaSatani. Because inenge ichiti vanhu namatai mufananidzo wechikara kureva kuti teererai zviri kutaurwa neorganization ishi. Zvakare namatai chikara kureva kuti teererai The Christian Church. Andinozviona. But tikateerera The Christian Church zvayaita zviyaka iri kunzi yaiita agenda yaSatani. Saka hakusi kudzosera vanhu here kwekupedzisira uko kwaagenda dzaSatani. Exactly. Saka ndokuri kuvavarira zvinhu ikoko. Apo pamuri kuti organization image of the beast handipo panotangira here nyaya dzinotaurwa pastor dzekunzi new world order chichi enda pana verse 16 na 17 kubatsira nyaya iyoyo. Alright. Zvakazarwa 13 verse 16 na 17 chinomanikidza vose vaduku nevakuru vafumi nevarombo vakasununguka nevaranda kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rwerudyi kana pahuma yavo kuti munhu arege kuvapa anogona kutenga nekutengesa asi iye ane chiratidzo iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Saka pari kunzi America ichamanikidzwa vanhu kugashira mark of the beast kureva kuti chiratidzo chechikara cheChristian church kureva kuti Christian church iri kubuda kuti ine mark inoratidza kuti ndini panapa. Yes pastor. Saka hanzi chimwe zvechichaitwa neAmerica inenge ichikontrola munyaya dzezveupfumi dzeeconomy. Ndo painotaura zvekutenga nekutengesa. America inenge ichikontrola munyaya dzepolitics because inenge ichiita nesimba rayo kumanikidza vanhu mune zvematongerwo enyika. Inenge irimo zvakare munyaya dzekunamata yeAmerica.
Unoza mataurira muri kuita pastor muri kutaura muri so sure unoza kubotaura mavara ekuti zviri kutarisirwa kuti zvingazongodai aiwa chiprofita achidaro achipimuka nokuti zvingango ndo zvazviri kuita ende confidence yamuri kutaura nayo ndozvati haisi yenyu iri kubva pashoko but inini hangu ndisingatarise zvamuri kutaura pamavhesi apa ndichingotarisa mapepa nawo nezvinobuda panews pamaterevhizheni neredio zviri kuda kutoenderana nezvamuri kutaura kutaura chokwadi iye zvina America ine simba pasi uri kundirangaridza kasoni umwe munyori anonzi Gary Carr yes akanyora bhuku rakanzi En Route to Global Occupation, manyuko ekuti pasi rese rizobatwa. Ari kutaura nenyaya inonzi New World Order movement. Ye-New World Order chii chavari kuvavarira. Pfungwa dzavo ndedzekuti dai pasi rese rabatana rine utungamiriri kumwe chete. It's a global agenda. Yes. Okay. Saka Gary Carr anoti iye pane kudyidzana kuripo munyaya dzezveupfumi dzeeconomy nepolitics nereligion zviri 3 zvakare anoenda mberi oti iye kuburikidza neUnited Nations neWorld Bank neIMF upfumi hwedu pasi rino iri huri mumaoko evanhu vashoma vakabata matombo. Ndo vakabata matombo. Okay. Zvekuti kuseri uko kwemakete vari kukontrola zvinoitika pamusoro penyika vanhu vashoma mueconomy, mupolitics nemukunamata vanhu vashoma. Unoziva kuti anobvumirana futi neumwe munyori wandakaverenga anonzi Joseph Stiglitz. Joseph Stiglitz anoti kudii pastor akashandira World Bank kwenguva yakareba, akashandira IMF kwenguva yakareba. Okay. Anoti iye zvimwe zvinhu zvatakaona pamakore asi wechechi aiwa ari kungotaura zvaakaona pavaishanda ikoko. Anoti zvakabuda pachena ndezvekuti United States of America iri kufamba ichidestroya economy dzenyika. Anoti taigara misangano tovaudza kuti itaiso izvi zvamuri kutaura zvakaramba kwakati asi vaizoti kana makuenda kunoita zvakaramba zvacho ndo zvamaingozonzi muite. Anoti America zvainoita through IMF neWorld Bank vanotemera vanhu urongwa hwekuti itaiso kuti urombo hupere munyika menyu. Asi kana vanhu vaita zviya nekuti kana munhu uri murombo ukanzi mhanya wakadai ugoya ndokupa chingwa unomhanya wodzoka chingwa chayo chiri kupi jamba. Where there is poverty there is no decision. You see now. Saka anoti Joseph Stiglitz vanhu vaita zvinhu zviya zvinovasiya varombo kudarika zvavaive kare. Ko vakaramba vanhu. America ine nzira dzairi kushandisa kuti zvidaro. Asi muchiprofita chedu manje tichisiyana nezvaana Gary Carr na Joseph Stiglitz America iri kungobuda kuti ichakontrola zveupfumi nemasimba ezvematongerwo enyika nenyaya dzereligion. Apa musikureva maAmericans ka aiwa mukureva utungamiriri hurumende yeAmerica. Thank you. Ndoda kuzokubvunza itambo itaka break panyaya unoya rambai muri pachirongo vateerera. Yes.
tinomuchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, the mark of the beast. Wanga uchiti une mubvunzo Caston, ungoda kubvunza kuti kudi teererai vhesi iri pastor ramandiverengesa riri kuratidza kutanga kweamerica, zvakazarwa 13 vhesi ya11 na12 zvikanzi chakanga chiine nyanga mbiri segwayana chikataura seshato chinobata nemasimba ose echikara chekutanga pamberi pacho. Chikara chekutanga Christian Church, right. Ndobva taona kuti iAmerica iri kutaurwa. Saka pari kunzi seshato nekuita nemasimba fanika aitwa neChristian Church. Patadzidza zveChristian Church. Christian Church yange ane masimba ekukondrora even utungamiri hwedzinyika zvekutobata munyaya dzepolitics ende ichibata munyaya dzeeconomy. Saka America nematsananguriro amanga muchiita ndangaida kubvunza kuti iyo yatanga segwayana kuri kwakatizira vanhu vaida kunonamata zvakanaka yokaruka yaita seshato nekutodzokera ichinodai ndo chimiro chatopo here pasi, right. Ukatarisa shato sezvatakaona ndisatani kuna zvakazarwa 4:19 and Christian Church payakatanga kuna zvakazarwa 13 pavhesi 2 na 4 kwanzi yakapuwa simba naSatani. Yes. Ichita agenda dzasatani ndapabata ipapo kuna zvakazarwa 12:17 kuyako. Saka America manje iri kunzi iri kutanga segwayana kurati kutanga yakafanana naJesu tinozviona muconstitution yeAmerica. Asi nekuenda kwayo manje yonzi yozoita futi seshato kurati yozoita futi saSatani because yakuita zvekumanikidza. Yes. Na uri kumboona here kuti zvaitaurwa muchikamu chapfuura taitaura zvana Gary Carr vanyori vaya Nana Stills zviri kutaurwa nevakomana vaya kuti America hainzwisisike kaitiro kainoita kunana World Bank kunana IMF inorongera vanhu urongwa hune chekuita nehupfumi, right. Asi iye anoti zvandakaona ndezvekuti inenge ichivavarira kunopwanya hupfumi hwedzinyika. Okay. Ende unomboona herewo Caston kuti nyika inenge yanzi neAmerica ngaitemerwe zvirango zvehupfumi mama sanctions right inobva yatotemerwa ende chero ikaita sei kana America yakatsika ipapo hapana ndozvoratidza kuti America munyaya dzehupfumi iri kukontrola. Ukamboona here kuti America ikamaka nyika kuti iyi inofanira kurohwa zvehondo nyika iyoyo zvinogona kuitwa through United Nations kana European Union asi anenge ataura yeAmerica kureva kuti America iri kukontrola futi mune zvematongerwo enyika ine simba racho. Ini zvandanchitoona pastor ndambobva kumavhesi ndiri munhu anofollowa news pamatelevhizheni in short ndingangoti iye zvinezvi pastor America is all over ameno kuti mungaise mushona muchiti inonzwikwa kwese pakaita imwe nyika inenge iri kudai vanopiwa maeconomic embargo kana kuti masanctions kana kuri kuhondo ichinodaro zvekuti kana zviri kubuda muvhesi umu Mwari ari kutibatsira kutsanangudza nemazvo ndizvozvo ndozvitoripo kana taakune zvematongerwo enyika vanhu vane matsananguriro zvinogona kudai asi isusu tiri kuteera vateereri bhaibheri zvariri kutaura kuti pakupedzisira America ichasumuka iine masimba munyaya dzeikonomi, right. Iine masimba ekugadzira mufananidzo uya chimiro chakada kufanana nechikara yes. Kwakuenda munyaya dzereligion yes. Iine masimba munyaya dzezvematongerwo enyika, right. Izvozvo mukacherechedza America iye zvino munoona kuti mune zveikonomi zviriko mune zvematongerwo enyika zviriko pasara pari muchiprofita ndepekunoumba mufananidzo wechikara. Thank you, Pastor. Nekuzoti vanhu vamanikidzwe kugashira mark yechikara, mark of the beast, yatati inenge iri mark of the Christian Church. Regai tiinde mark of the Christian Church, yes. Nekuti Christian Church iri kutera pfungwa yaSatani muchidimbu tingati inenge iri mark yaSatani.
ndizvozvo because Satani ndiye ane agenda yaakapa the Christian church, Right. vakasvika pakuchinja mutemo waMwari nekutambudza vatsvene. Right. Saka kana vanhu vanenge saka maki ya Satani chi? Maki ya Satani chi? Kana muchida kuti ijeke, Yes. regai titange tanotora maki ya Mwari. Why Pastor? Nekuti Satani Eh. ari kurwisana naMwari. Ma opposites. Ma-opposites. Alright. Atitwasona. Saka maki dzawo dzofanira kukwikwidzana. Anofanira futi kuita ma-opposites. Anofanira kuita ma-opposites. Anditwapabata. Maki yaMwari. Regai titange ndiverengere Ezekiel 20. Ezekiel 20 pavhesi and Pavhesi ya 12 na 20. Right. Ezekiel 20 vhesi ya 12. Ndakavapawo masabata angu chive chiratidzo pakati pangu navo, kuti vazive kuti ndini Jehovha unovaita vatsvene. Verse 20. Masabata angu ngave matsvene kwamuri, zvigova chiratidzo pakati pangu nemi, kuti muzive kuti ndini Jehovha Mwari wenyu. Mirai musati maenda. Right. Every time panotaurwa nyaya yemasabata, inini ndinowanzofarira kuti ndive very cautious, because tiri pamhepo kuitira vateereri vedu. Because kune vanhu vanotoziva kuti inini nemi tinoenda kuchechi yeSeventh Day Adventist. Saka pamangondiverengesa mavhesi aya pandanzwa ari kuti sabata, ndiri kukumbira kuti mutaure nevateereri ine way yekuti vazoti zviri mubhaibheri. Because every time panoita kunge panotaurwa nyaya iyi ndinoona nemibvunzo inouya pamafoni, pama-SMS, inonoita kunge nyaya iyi iri kutaurwa iri agenda yekuchechi kwatinopinda. Aminoti mungatsanangure sei, because handidi kuti tirasane nevateereri vedu. Kana tichitaura nyaya yekuti sabata remusi wechinomwe wevhiki, Yes, Pastor. haisi pfungwa yesangano rama-Seventh Day Adventist. Ndibatse ipapo nyatsoitai kuitira kuti handidi kuti tivhiringe vateereri. Ende Iri pamitemo ine pamitemo ine gumi. Yes. Mitemo ine gumi haina kunyorwa nesangano rema-Seventh Day Adventist. Thank you, Pastor. Isusu naCustom takati siku pazvakanyorwa. Apa hatigone kuzvisiya kunze, nekuti zviri pamutanda wenyaya yatiri kuronda. Iri muchiprofita. Yes. Saka Mwari ari kuti ndine saini yangu, Right. ndine maki inoonekwa pavana vangu vanondinamata. Yabva yanzi isabata. Isabata. Yes. Saka kuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki inzira inoratidza kuti unonamata Mwari wekudenga akasika denga nenyika. Yes. Andipapabata. Ende sabata iro riri tabotaura muchikamu chakapfuura, umwe achiti vanobva vati mitemo yakapfuura VeMaJudha. Dzokera kuna Isaiah 66 unzwe. Okay. Pavhesi ya 22 na 23. Panondibatsira here kupindura kuti vamwe vanoti vevaJudha. Matani? Isaiah 66 verse 22 na 23. Nekuti denga idzva nenyika itsva zvandichaita sezvazvichagara zviripo pamberi pangu, saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvino panguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu, pakugara kwemwedzi mumwe nemumwe, nepasabata imwe neimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Right. Nguva iri kutaurwa panapa Custom. Yes. Jesu anenga auya. Right. Zvatakamumirira. Tatova mupasi idzva. Saka mupasi idzva ndo muri kunze. Vanenga vaponeswa. Vanenge vachichengeta sabata. Saka sabata harina kupera pakauya Jesu pamuchinjikwa. Ayo, imbomira iko kumandipindura padaida pevaJudha. Right. Because vari kuzoponeswa havazi vaJudha chete. Jesu achatiponesa kubva kundudzi dzose vakatenda kwaari. Thank you, Pastor. Chitauraini pamamida kutaura inini. Saka tiri kuti vanenga vaponeswa vachigara naJesu mupasi idzva, vanenga vachichengeta sabata rake remusi wechinomwe wevhiki, riri kunzi naMwari ndo saini yangu. Anditwa pabataka. Saka Satani kana achiuya, ndiye anonzi akatungamirira the Christian Church kuchinja mutemo waMwari. Ndobva abvisa sabata pazuva rechinomwe, ndobva vaisa pane rekutanga pasande. Handiti wazviona? Yes. Saka haana kuenda kure kure, ari kutambira padhuze nesaini yaMwari.
but zvatovhiringika handiti wazvoonaka. Saka kuchinjwa manje kwesabata tanzwa isusu kuna zvakazarurwa zvichinzi zvina Satani mukati, ndiye akabatsira nekutungamirira the Christian Church. Handiti mapabataka. Now handei pana zvakazarurwa 14, tiverenge vhesi ya9 na10. zvakazarurwa 14 vhesi ya9. Right. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi pegwayana. Pane warning iri kupiwa panapa kune vachanamata mumazuva ekupedzisira, kunzi muchenjerere kugashira mark of the beast kana kuti mark of the Christian Church. Yes. Nemhaka yekuti the Christian Church payakasvika kugadzira mark ishi yanga ya influenzwa naSatani. Saka muridzi wemaki chaiye ndiSatani. Although inonobuda ichita kunge maki the Christian Church kana kuti the mufananidzo. Saka pakugashira sabata risiri raMwari, vanhu vanogona kungoona sekunge nyaya iri simbu, sekunge ingori nyaya yemachechi, asi haizi yemachechi. Aiyo, unoziva kuti pane umwe mukomana akarohwa munguva dzehondo. Zvakaita pakanga pamboitika chimwe chihondo, pakaurawa masoja eRhodesian Front. Saka iye akazoenda pamabhega akanga asara ndobva atora chikabudura chacho, chikabudura chemasoja eRhodesian Front ewarungu. Saka umwe musi akaonekwa akachipfeka nevakomana vairwira rusununguko, anamukoma anamukoma. Akadambuka musana achinzi tiudze kuti wakazviwana kupi. Andiri kuona. Saka chaingo chikabudura ihembe but musana wakadimbuka nekurohwa. Because vanenge vatofungira kuti mutengeso unenge wakutorwa sekunge uri kuusaidi navo kuti muri kudyidzana ikoko kwamune. Saka vanhu vanotora nyaya yekuchengeta sandeka sunguri nyaya yekungoenda kuchechi. Avazive kuti panotori nezvinhu zvine midzi zviri kutoenda kure. Akazvitanga wacho ane zvaanotovavarira, ari kutenderera pakuda kunodzima saini yaMwari. Pastor, ndikukumbira ndikuona kunge tataura zvinhu zvakawanda. Ndikukumbira maybe maseconds mashoma ndimboona kuti zvamatidzidzisa ndazvibata here. Alright, taura chete. Christian Church yaane muzinda kuRome, yakazopiwa ronda muna 1798. Right. Yapiwa ronda muna 1798. Panguva imwe chete ndobva kuonekwa umwe umambo waitanga iri America. Yakatanga mune zvakanaka, ndo zviri paconstitution yavo. Asi America iri kuradzwa muchiprofita kuti yakazochinja. Iri kunzi ichagadzira chimiro kana kuti organization inenge yakada kufanana nechimiro chaive neChristian Church kuma Dark Ages. Chekutyora mitemo yaMwari nekutambudza vatsvene. America yatungamira mukugadzira chimiro ichi kana kuti organization ichaita kuti vanhu vakaramba kunamata chimiro ichi kana kuchiteerera vaurawe kana kuti vanotambudzika panyaya dzezveupfumi, kutenga nekutengesa. Saka yadaro kugadzirwa kwechimiro ichi chinenge chichitsvagwa naSatani ari ari kukonzera zvese kuti vanhu vapedzisire vachinamata chimiro ichi iri kunzi image of the beast kana kuti chikara, kureva the Christian Church muchimiro chaiye chemadark ages. Ndopazonzi vachaitwa exempted, vanenge vasiri kubatwa vachitambudzwa panyaya iyi vanenge vaine maki Christian Church inova maki iri kudzoka kuna iri maki yaSatani. Ndobva taona kuti maki yaSatani iopposite nemaki yaMwari. Maki yaMwari isabata. Ndopamama uda kususukisa. Right.
saka zvawataura zvawasamaraiza zvikawaona ibva waverenga vhesi 14 kunosvika pa17 zvakazarurwa 13 ndo pari kubuda fungwa iyoyo. Teereresai zvakanaka vateereri, zvakazarurwa 13 vhesi 14 kuenda pa17. Chinonyengera vanogara panyika nechiratidzo chazvakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kune vanogara panyika kuti vaitire chifananidzo, vaitire chikara mufananidzo, chiya chakanga chiine vanga remunondo chikararama, chikapiwa masimba okupa mufananidzo yechikara mweya, kuti mufananidzo yechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamate chifananidzo chechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku nevakuru, vafumi nevarombo, vakasununguka nevaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rwerudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapo anogona kutenga nokutengesa, asi iye ane chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Ari kunzi chinomanikidza ndo chikara chacho chiri kumirira America. Yes. Saka zviri kunzi America ichabatsira kugadzirwa kwemufananidzo we the Christian Church, this new organization. Right. Mufananidzo uyu unogadzirwa sei? Yes, Pastor. Unogadzirwa kuburikidza nekubatana pamwe chete kwemachechi ese. Mumubatanidzwa iwoyu machechi oenda kuAmerica onoti isusu tine kanamatiro katinoda kuti kaitwe, saka imimi mochitibatsira nemasimba. Saka ndosaka kuti mubatanidzwa wemachechi uri kutaurwa nezvawo izvi inonzi ecumenism. Alright. Ndo mviro dzacho dzekubatana kwemachechi. Saka machechi kana abatana, yes, anoenda kuAmerica onokumbira simba rezvematongerwo enyika kuti tibatsirei paagenda vanhu vanenge vakuda kuita kamwe kanamatiro kanotsaudzira munotibatsira nemasimba ezvematongerwo enyika. Saka ipapo manje kana paita mubatanidzwa uyu wasangana nemasimba ezvematongerwo enyika, America inenge yakutokondorora kudhara munyaya dzeupfumi, munyaya dzezvematongerwo enyika, ipapapa yobva yapinda zvakazara mukukondorora zvekunamata. Saka mubatanidzwa uyu ndopanzi chinopa mufananidzo mweya wokurarama. Kurati America ndo ichaita kuti mubatanidzwa uyu uexist, uite ushande institution, right, uve a recognized chinhu chiri kurarama sezvaiitwa neChristian Church mumadark ages. Okay. Kana yadaro manje chiri kunzi zvomanikidza vanhu kugashira mark yeThe Christian Church, ndo painobva yauya in play manje kuchengetwa kweSunday sabata remusoro. Chinoda kuti chijeke vateereri ndechekuti kune vanhu vakawanda vari kuenda kuchechi neSunday. Yes. Vamwe vanoenda nerimwe zuva. Vanhu ivavava zviri muchiprofita havasati vave nemark of the beast, havasati vave nemunembo wechikara. Mapfungwa dzangu because ndanoda kutoti saka muri kuti kuvateereri vedu Sunday kuchengetwa kwayo inozova mark of the beast kana zvaita sei, kana yakumanikidzwa kuti munhu wese adai, munhu wese ngaaichengete. Kutyora sabata kunenge kwakuzopinda pakuve mark of the beast kana zvaita sei, kana zvakumanikidzwa kuti tyorai sabata raMwari muchengetesane. Nguva dzedu dzaukwana pandaida kutotaura ndepekuti nekutiwo zveshuwa pastor kune vanotonamata neSunday asi achitoti ndiri kuchengeta sabata kuri kusatoziva. Saka ndandarohwa nehana manje maitira maita kuti zviri kuita kunge zvinonzi vanhu ivavo Mwari vakaraswa here, papa kundityisa mazopambwe nenzira asi nguva iyoyi painosvika manje nekudzidza vachaona kuti zvatiri kuita handizvo, muchengeta sabata raMwari, pochita kumanikidzwa manje. Aiwa, ine ndaida bedzi kuti musasiye muchiita kunge zvinonzi, because kune vari kutozviita nemwoyo wakaperera kuri kusatoziva. Chandingakumbire pastor manzwire andaita chidzidzo hachina kupera ichi chinogona kudaro chine mumwe mubvunzo. Gadzirai chimwe chidzidzo chinotambanudza panyaya iyi. Kune vateereri panogona kudaro paine mibvunzo. Zvidzidzo izvi zvinowanikwa pamaaudios, munogona kutibata kuti muzviwane panhare dzinoteera dzandakudeedzera. 0775 460 175 0775 460
175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akukomborei. Ngatisanganei pachirongwa chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino nombo ndiwike